Tenda Chicho
Adoi.
Lede changwa. Nenda mrembo. Changwa. Ish, anenda huyo.
Number 1 pana muprofita Isaya inoti ruoko rwaJehovha runoda kufupisa kuti rukoniwe kuropafadza nenzeve yake haina kuremedzwa kuti igonzwa asi zvakaipa zvamunoita ndo zvinokukwededzai kure naMwari. Saka vaHebheru vati ngatiswedere namwoyo wazvokwadi. Ndikaona kuti zvivi ndo zvoga zvinoita kuti munhu kana anga ari pana Mwari aswedere kure naMwari nokuda kwezvivi zviri pakati pehana yake. Rugare ndo zvatinganzi nhai hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene icho chingati nhai vakomana chinoitiita kuti tiswedere kure chii? Vakorinde vati 6 number 19 Vakorinde wekutanga. Hamuzivi here kuti vasakarurama havagari nhaka yose hwaMwari, vanoita upombwe ndikati ndizvo, nevanosimwa doro ndikati ndizvo. Iri nhawa yekumwa vakomana ndo imwe yatinosumukira namazvo. Bhuku rinomboti kudiko kwendi number 1 pana zvirevo. Waini mudadi, doro mupopoti, ani nani watenda kwazviri hana kuchenjera. Ndikaona kuti ndizvo, kana uripo unomwa iwe hauna kuchenjera. Handigumiri ipapo. Muprofita Isaya 5 number 22 yati vane nhamo vakaitwa mhare pakuvhenganisa zvinodhakwa. Ndikati ndizvo, pane mhare dziripo dzinovhenganisa zvinodhakwa. Rugare vana vaMwari, handina kugumira ipapo. Ndobva ndati zvirevo 23 number 20 une nhamo uyo hanzi nokuti mumwe neuna mazvo vachava varombo kwazvo. Ndikati varombo paiko? Pamweya chaipo napanyama. Uri murombo kana uri mumwe nounofarira zvokungodla. Rugare vana vaMwari, nawe haina kuperera ipapo. Muprofita Habhakuku 2 number 15 une nhamo unopawe kwake zvinodhaka zvimwe neunotengera wacho une nhamo. Rugare vana vaMwari, handisi kuda kunyanya kupedza nguva yenyu zvakanyanyisa. Bhuku rati kuti chatiri kutsvaka pano kuswededzana nemwoyo wani wazvokwadi. Ndikati hongo, hamuzivi here vasakarurama havagari nhaka yeushe hwaMwari, nevanoroya vamwe chaivo havangagari nhaka yeushe hwaMwari. Ndikati ndizvo. Genesis 1 number 27 Mwari asika munhu ndokubva amusikira nemhuka dzose dzinonaka kuti adzidye, ndokumusikira nemiriwo kuti aidye. Hazvina kugumira ipapo. Jehovha ndokupa vanhu njere dzokuti vagoziva zvokubika zvinonaka. Handiwe asi munhu unongosunga kuda kudya munhu. Kare zvizere zvimukuyu zvevanhu mudzimba umu, zvakawandisa zvimukuyu zvevanhu mudzimba umu. Dai wakanga uriwo umwe, ndaiti nhasi tendeuka ipo pano. Kana uripo unomwa, shinga kuya pakati panapa uise maoko nevakuru nhamo ipere. Rugare vana vaMwari, sunga kuya pano pakati kuti izvi ndaakusiya. Uya neuroyi hwako pano unyengeteregwe nemunhu waMwari, uroyi hutame. Rugare vana vaMwari, tiri kutsvaka kuswededzana namwoyo wani wazvokwadi chatisingadi. 7 number 21 pana Matiyo inoti havasi vose vanoti isheshe vachapinda muushe hwaMwari. Ndikati ndizvo,
nemhaka yei varipo vamwe vagere pano 3 number 5 pana Timothy wechipiri kwanzi vane mufananidzo bedzo kunamata Mwari asi vakarasa simba rani rako. Hatisi kutsvaka vanhu vakaita seivavo nhasi, tiri kuti ngatichikutunura zvose zviri pamwoyo yedu, zvose tiswedere namwoyo wani wazokwadi. Tafura yatakadangai ine rufu. Rugare vana vaMwari. Muprofita Daniel ndakutopedzangu. Muprofita Daniel achiprofita unoti kune vamwe vachamukira mukunyadziswa, kune vamwe vachamukira muupenyu usingaperi. Zvibvunze ugere ipapo kuti handizivi here nichamukira mukunyadziswa. Rugare vana vaMwari. Nekuti pepa yanga yamboti kudiko 22 number 12 pana zvakazarurwa. Tarirai mubairo wangu ndinawo. Ndotouya kuzopa umwe nomwe pane zvakadii zvakabata. Uye kutonga kwaMwari hakukodzeri. Jesu uri padhuze kudzoka. Ndosaka Pauro akanyora tsamba yavaTesalonika nekuti vaiti ko Jesu zvakangonzi uchadzoka. Madzibaba edu akafa achingodaro nanhasi haana kudzoka. Ndikati ndizvo Jesu kuuya kwake hakukodzeri. Nemhaka yeye asati auya, nemhaka yeye uchiramba uchirarama. 33 number 11 pana muprofita Ezekiel. Nokuti Jehovha hafariri rufu rwemunhu wakaipa. Ndosaka muchiramba muchararama. Tishandisai nguva iyo yamapuwa naJehovha kuti muswedere nemwoyo wazokwadi. Mwana wako kana ndaka gere ndino kochema eri kwako baba awa nitakutera aiwa nitakutera aiwa nitakutera Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Zvokwadi kana mambonzwa mashoko anga achitaurwa ukanzi dzinamba 3 idzi mudzichenjererei. Zvokwadi handi munozvivazvo kuti mungangokukurwa. Rugare vana vaMwari. Rugare ndakateerera zvichitaurwa uye ndikateerera zvazvo zvichibwereketwa zveiko ndikaona kuti shuwa vanhu vanga vachirevesa. Asi tatitoda kupa nguva vashe nguva yavo yakanaka yakakwanira. Asi ini kuti ndigoti vashe zvadi hazvokwadi hakwanyanyisa kuita kumakata. Regai nditsvakevo ungandisvitsira ikoko. Ndoda kuti muprista vamatongo vaone zvavangaita kuti ushe hwedu hugopinda pandima. Amen. Amen. Rugare ngaruve nesu. Amen. Rugare vana vaMwari. Amen. Rugare ngaruve nesu. Amen. Chokutanga regai nditende Mwari waDhavhidhi, Mwari waSamueri, Mwari waNdiasi. Ndiye Mwari wakabatana Johani Peresu, akabatana Ruweni, akabatana Joriasi. Ndiyezve Mwari wakabatana Tafire nyika. Nhasi ndiye Mwari wavapenyu vanoti Makuwa naJemisoni naFelix number 10. Rugare ngaruve nesu. Amen. Rugare ngaruve nesu. Amen. Kana taungana sezvizvi zvinofanira titende nyasha dzaMwari dzatipa upenyu iwe neni. Kuna vazhinji vaishuva nguva ino asi vakaishayiwa nokuda kworufu. Mbakana sitatendegwa tasvitwasa zvino madhoi. Tofanira kukudza Jehovha nokuti tiri vapenyu uye namambo wedu mupenyu. Rugare. Ndakamboti sekuru wamureba kwai kutenda cherema kutenda wauya nacho. Mukaverenga 44 number 1 dzaasira dzinodoti mavurati mukudze vatungamiri venyu vachidevekedzana namazita avo vamusavengana. Mukaenda panhamba 10 yodoti pai mbiri yavo haisati yaguma ichatevera kubva nokumwana kusvika kuchizukuru chokupedzisira. Ndozvotobvunzana toti zvoiwa zvaone mweya wenyika wokupanduka nguva ipapo unopanduka unohosika manani pasi pezuva rino. Rugare. Rugare ngaruve nesu. Rugare ngaruve nesu. Mukomana wadzidza masviko okuti ngatiswedere nemwoyo wazokwadi. Ndikati munhu haagoni kuswedera iyo hana yake yakaondomoka ina makomba paari kureva mabasa anobata pakati penyika.
so zoti kana ndikavata nhasito vanhu voti mbovora yavata ndingapfeka magemenzi zvino vanhu voda kuti munhu wamwari wabuya baba vamureba vachiti kuda tonoviga mupirisita wangu voti nhasi tazorora mama yedu unotsvaka uni zvakanaka vodonetseka kuti asi waiva nesango raakanga akapuwa navashe rairamba naro izvo waigarira madzimai achidzingira vakadzi vevanhu asi kana munhu amira unopfeka nguo omira papulpeti vanhu voti uyu munhu wamwari izvo mwari wakatama nechekare ndakati kana zvakadero baba mukondo pane nhau yokuti 2 kg yeshuga inotengwa muchitoro ichitaura kuti 2 kg brown sugar but tinonzi 2 kg brown sugar ndo zviya zvinotapira zviri mukati asi kana yapera yava kuzhe mwana anongoverenga kuti 2 kg brown sugar rugare vazhinji ndoti kristu chatasara nacho nauziyona kwatinako tava kungopfeka magemenzi ekuti harambire kuti ndinaka matenga asi basa rotakwa tivauziyona rimongani momunhu ngatisoderi moyo wazokwadi Zito 23 verse 26 right 26 verse rinoti kill out your Eurystheus mirai mupirisite wagwangwanyu andei kill out your Eurystheus kuna changamire anoremekezwa kunachangamire baba Jameson vakasai ndinokukwazisai nokuti ndimo munoremekedzwa dai manga musimwi hatisaibva vozasi kumashava nekwachivi kuuya kuno nyangwe dai vagwangwai mamuri kuno hatisaibuya taingovhunza kuti kwakadini karove namakande rugare ngaruve nemwi inguva dzati wati dzapera nokuti nyangwe neniwo ndine nyota nhasi vagwangwai vhiki yapera tikanomboita nyota yamashoko iwo wano yokupera kwenhambo tiri pachisenga rugare ino nguva haimbododi simbe inondawa munhu wamwari kwaini ndichidzana munhu wamwari iwo nenge wakadai rugare nyangwe ndogwadziwa ini ndine gore re2003 randakambovhunika rugare musana wakadambukawo ndikagara 3 weeks muchipatara chamasvingo musana wakadambuka madhoi ndikapuwa wheelchair nachiremba kuti hapasisina betsera asi keno ndinodzana nokuda kwei ndinogara jangwa waendepi saka adaita mutambo ndadzoka kuchipatara mumashava wokutenda mwari ndichiti ndakati ndivete vhiki yepiri ndandisangana chimwe chandakambogona kumwa kana mvura chaiyo ndikarota muvambi webasa rinei ini vajeka nhambo vavona ini bhazo ndakaberekwa ndakazoona vajohani vadoswekudya ugare asi akauya navandriyasi sekuru vokuvamba vandasikera vakaisa kumusana kwangu rutatu vakanditi hausati wabata basa randakaparidza panyika zvokwadi ndaita mupenyu iye zvinazambovhunika mudikundi apa rugare nokuda kwei ndakapikira kuzvisodedza nemwoyo wazvokwadi paivhangeri ino newemo zvisodedze rugare ndonyaya ndangoti ndichange kuvhura nyaya yangu ndiverengere 10:33 ndoda ndigosumudza vashi rugare dzamabasa apostori basa ratavinga pano hama dzangu pane zvimwe zvatinodzidzisa regai nditaure nyaya injiti zvekudya muviri nokumwa ropa asi zvedu isu rugare zvina varidzi handi zvaere sekuziyoni zvina varidzi vavorati vataure vamukondo votivudza kuti muviri unodliwa sei vamadhoi ko ropa rinomwiwa sei ndo zvandangosumudzirwa naugwangwanyi vari pamatanga kutsika kuno saka chindisumudzirai vashe right verengai shoko Zito right 10 verse 33 10:33 dzamabasa apostori 33 verse rinoti naizvozvo ndakabva ndakokurumidzawo kutuma vanhu kwamuri rugare vashe maita zvakanaka mauya vana venyu vanoti
chokwadi takakurumidza kutuma shoko kunyangwe yanga iri tsamba yakauya kwamuri kana foni kuti tagadzira mutambo. Zvino tinoti zvamauya munzvimbo ino yekaroi yehurungwe tafara nokuti namadzishe enyika ari pano. Dzimwe nguva vanga vane zvinetso zvaivanetsa munzvimbo muno, asi zvako kuti mangotsika imwi makagadzwa pachena makaropafadzwa shevatenda vada matambudziko ose achapera nhasi nokutsika kwenyu. Zvino tinoti zvamauya kudai, aiwa basa nderenyu vashe, makafanirwa kuti mutipe izvo zvamakagara madopuwa nashe kuti motipakurira munzvimbo ino. Tatenda. Zvino isu tose tiri pano pamberi paMwari. Zvino tose tiri pano pamberi paMwari vana venyu. Zvinhu zvose zvakarayirwa naTenzi. Ndo zvatangogarira vashe, ndo zvabvira vanhu kure kuti vazohwa mukurumbira wenyu watekeshera vashe. Ugare. Amen. Tatenda. Amen. Amen.
Uyayo tinamate, uyayo tinamate, uyayo tinamate, ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichinamata, ndicharamba ndichinamata. Charamba ndichinamata, Ugariba na mamwani.
ugare vana vaMwari. Nguva yamasikati anenge madekwani ndoda kuitenda yandamira mberi kwenyu kuti nditaurevo nemwi chivavarirwa chokuuya kwangu kuno. Kudai ndakuvigiraiwo shoko roupenyu namadzishi angu ari munzvimbo ino. Ndangoshuva kurerusavo basa renyu muivhangeri yaMwari watinonamata, Mwari weZioni, wakatangwawo namadziteteguru edu isu tisati taberekwa, kuti takaona senzira yakanaka yekurumbidza Mwari ikabatanidza vanhu. Popano tiri marudzi akasiyana siyana, asi takaitwa vamwe nokuda kweivhangeri, uye ivhangeri yakatibatanidza ikatibvisa mune zvakawanda zvaidiwa namadziteteguru edu, ikavamanikidza kuti vazvirege. Isu tikaona zvakatikoshera nokuti zvakatipa upenyu pakuzvitevedzera. Ugare vana vaMwari. Ugare. Saka kurerusa ndima yenyu heku, manga muchigara matare muchitonga vane musikanzwa, asi pane vava vari pano apa muchashaya nomwe wamuchadlira mbudzi sabhuku, nokuti vanhu vanoziva Mwari vanofanirwa kurarama nomutovo wokugamuchira Jesu usingaendeswi kumatare. Ugare. Ugare. Handisa kupupurirai wakabva kudare zuro vanozosumuka kavoti Bishopi Manyepa uyu ndaiva naye nechitatu. Donzi uyu ndaiva naye nechitatu. Ine ndichikupupurirai savanhu vandamboti manzi nebhuku munofamba muzvokwadi, saka ini ndino mufaro pamusoro peshoko rakadaro. Saka nesuvo kana taunganidzwa sezvino paivhangeri yaKristu Jesu, toda kugara kwakanaka kwavaKristu, tichigovana paivhangeri, tichigovana napazvose zvatinodla nomugariro nomuraramiro, tirarame nomutovo unofadza Mwari. Rugare. Rugare. Zvino zvataunganira pano apa chinhu chikuru chakaitwa naye Jesu, akati tigare tichichiita misi yose nokuti tinenge tichirangarira kutambudzika kwake. Zvanzi norugwaro, wakafa rufu gunonyadzisa gunosvodesa, asi ndokubva ashandura. Hebrew chapter 12. Ndokubva ashandura kunyadziswa kwacho akakuita mufaro nemhaka yei, nokuti rufu rwaJesu pamuchinjikwa, rufu guya gunonyadzisa gokurovererwa pamuchinjikwa, harusi rufu rwakanaka wadlisiwa akafa uri nani. Pano wavurawa rufu gomuchinjikwa gwainyadzisa nenguva yamaJudha kuti watongerwa rufu gomuchinjikwa gwaiva rufu gunonyadzisa. Iye akarusarudza akaruda nokuda kwezvivi zvaakaenda nazvo padanda, wakashandura kunyadziswa ikoko akakuita mufaro. Rugare. Rugare. Saka nhasi tino mufaro nokuda kworufu rwacho gunonyadzisa gwaakada Jesu akaenda nago padanda, kuti ini newe nhasi timupupure tino mufaro. Zvakaoma. Munoziva chinoichinya chero baba chaivo vanzwe kuti mwana wavo unonzi wakabaya munhu nebanga, chero kukoti vanongonoteerera kuti vaho kuti wapuwa mutongo upi, asi vachiteerera vakangoti kwati, havazvibudisi pachena kuti ndini baba vake. Vane vachingonoteerera nyaya yomwana kuinda kuhiyering yomwana. Rugare. Rugare. Asi kana muchiita zvakanaka munofadza kudai nowakabereka. Ko baba vari kudenga vangafara zvakadi kana tichiita zvakanaka. Isu takambozivaniswa nokuda kweivhangeri yavo. Tarisai yakatora vamwe vakashata vamwe vakanaka, vakobvu vatete vatsvuku navatema, tose tikafanana savana vomunhu mumwe. Zvino kana tasanganiswa pavumwe hatifanirwi kuva nokurwa nokukakavara pakati pedu. Tofanira kuteerera, hatiziwo muraini rimwe. Masabhuku awa ndenyu haasi edu isu. Rugare. Vakatoambuka svikova vatova munomwe sabhuku naivo vototongwa vekoko. Rugare. Tabva kure zvikuru. Vamwe vedu vabva kure zvikuru, asi vauya kuti tiite basa rakanaka, titaridzire chiedza 5 vhese kwa 16 dzaMatiyo. Naye amboti muri munyu nechiedza chenyika. Chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu vose, vavone mabasa enyu akanaka, vokudza baba vari kudenga. Usakudzwa iwe, hausiwe unokudzwa. Mwari ndiye unofanirwa kukudzwa
kana chiedza chavhenekera chiri mauri rugare ngati E5 vhesi yekwa16 dzamatiyo ndozvainotaura chiedza chenyu chivhenekere pamberi pavanhu vose unovheneka mutondo wauya kuzovhenekera here kuno kuti vanhu vari kuno vavone chiedza imwi vari kuno vana gwangwanyu muri kuvhenekera here kuti vanoenda masvingoko novanoenda kwati vainde vane chiedza chezvavadzidza kuno rugare sezvaita makande muti haisi kuvhenekera izvo zveya zvana zvenyu zvamunorovedza kundoshayira mbeva nesvondo nesvondo zvichingova kumbeva zvingazozviziva rinizvi tabasa rokushayira mbeva chimwana chicharumwa nenyoka rugare rugare vane zvana zviri kumbeva vatogumbuka kwai tigose vane manheru kana vachawa navamwe vasiyoni vanodhambeva vatsotsi hati kuwa nhombe kudhambeva muripo here vanodhambeva rugare vana vamwari rugare vutsvene ndehuno mbobata korosi vutsvene ndo hwatinongounganira nguva imwe neimwe tikasiya kutsvaga vutsvene hapana zvatounganira tikasatsvaka Jesu hakuna zvatinounganira tingangoita basa rokutarisana une mhino huru une musoro une mhasha nousina tingangoita basa rokuongororana asi kana tisingatsvaki vutsvene hapana kupedza mazimari muchiuya kuno vana vadhinga kana tisingatsvaki vutsvene hapana zvatinopedzera pfuma yedu tichiuya kuno rugare rugare saka ngatitsvake vutsvene vana mai musangovuya kuno vofundwa moti kunyangoma takanakibva nai makanakibva nei takanakibva kai foto ndiri kubvunza takakunakidzai kunyangoma chii takanakibva kwazvo imi takanakibva kwazvo haina zvainoreva takanakibva kwazvo muchinakidzwa nei kunyangoma ikoko zvapakaimbwa nziyo mashoko oguyo aiti kudini ini ndahwa dzimwe dzandinakidza pano zvanzi chidhakwa chinofarira kunei kune doro kune ndari ndo kwachinofarira kuti hauoni ndo nzvimbo yedu rugare hamuna kuhwa guyo gwataura kudero gukati mutendi unofanira kufarira kune evhangeri sepano hanzi saka tauya pano kana wauya pano usina kuvinga vhangeri hauzivi zvawavinga saka rega timbokupakurira evhangeri mashoko kuna Peter yekutanga 2 vhesi yekwa7 evhangeri yaKristu Jesu ibwe rokugumbusa nedombo rokupinganidza ndati Peter yekutanga 2 vhesi yekwa7 dombo rokupinganidza vanopinganidzwa neavo vanogumburwa neshoko nokuti havaiti zvarinotaura kana rikati vanomwa kudoro kudenga havaendi iwe uchifarira zvokudhakwa watopinganidzwa apa rugare vanoita upombwe kudenga havaendi iwe uchikarire mvana uchiita dzokuchinjanisa mvana samasokisi watogumbuka rugare ndozvainoita evhangeri yaKristu Jesu idombo rokugumbusa ibwe rokupinganidza nokugumbusa tsero tikaonyanisa zvinesi huma dzedu dzikaonyana dzikadi tichireva zvamunoita zvinorambwa nomurayiro waMwari handizvopi zvingatikonesa kuti titaure kuti musaita upombwe chero tihukarira chero ukandiratidza kuti unogona kurova sei ini ndimire nesimba kuti ndipupure evhangeri yaMwari kuti vanoita upombwe kudenga havaendi tiwotsamwa zvako chero ukaminyamate waminyamate mhaka dzako ini ndichangotaura rugare ende ndichamirapo zvakasimba nokuti ndo pazhinji panousa vanhu rugare ndichangoramba ndichitaura kuti zvivi hazvitendeki kuswededzana kwataugwa nomukomana
kuswededzana nomwoyo wazvokwadi hatiri nyoresha, tinotondokonyedzerana kumanikidzana chaizvo chaizvo kuti izvo zvaunoda zvaunoita izvo i7 dzaRoma 7 vhesi yokwa 14 izvo zvaunoda izvo zvaunoita iwe uchiti hazvisizvo zvaunoda zvaunoita izvozvo kwai zvandinoita hazvisizvo zvandinoda ndo zvainotaura. Kana ndichiita zvandisingadi kwai handisini ndinozviita asi zvivi zvinogara mandiri, saka chinditendera kuti nditaure pamusoro pezvivi kuti izvozvo zvivi zvinokumanikidza kuti urambe uchiita zvausingadi ndisvine mota iroro zvivi zvibude. Rugare rugare tisvine ane mamota neni ndinosvina ndakatsunga mota harisviniwi nomunhu usina kutsunga. Rinoda makambosvinavo mamota here? Mota rinoda munhu wakatsunga kuti asvine mumwe. Haikona unoteta. Saka ini ndikanyara zvito zvenyu hapana zvandingaparidza nokuti ndinombaona kuti pano ndasvika pavanhu vanofarira chivi. No ndikanyara kuzvitaura basa raMwari handina kuita. Galatiya yanga yati chapter 1 kana ndaivavarira kufadza vanhu pakuparidza pangu handigoni kuva muranda waKristu. Ndonga vhesi yokwa 6 kufadza vanhu haugoni kuva muranda waKristu kana uchafaridza zvino uchirigwa navanhu nguva yose uchingofarigwa kutaura zvinofadza vanhu. Hazvisiri izvo, hakuzi kupolitics kuno kwatoreverana nhema kuti apa ipapapa ndichakuvakirai bhiriji ipapapa pasina kana norukova. Rugare rugare vepolitics ndo zvavanoita, vanotsvaka zvinofadza imwi kuti mugovapa exca hani ndizvo nezvimwe zvavasingazokwanisi kudzoka kwamuri kuti ndakahokundikana mari takazoshayiwa mani kuhurumende uko. Nyika yakazongoramba yoremerwa saka hatina kuzokwanisa kupuwa mari dzokuti tishande mumaconstituency. Hani vanopuwa dzeCDF dziya Constituency Development Fund ndizvo ka. Rugare rugare vamwe vakaipiwa vakaimisiza hanini. Takanzwa voteveregwa zvene auditor kototevererawo zvetinogara munyika inotongwa navanhu. Rugare rugare naJesu wairarama ari munyika yaitongwa navanhu handiti. Vakauya naye vachiti vanhu vanotendegwa kutera mutero kuna Kesari. Kesari waiva embarasi wemaroma ndiye waitonga. Majudha anga achirarama ari pasi porutongo gweRoma. Rugare vakauya vachimuidza kuti tinotenderwa kutera mutero kuna Kesari. Handi Kesari waiva mutongi. Kwaimi moramba kutongwa na vaMugabe motongwa na. Tinorarama munyika iyo yavanotonga. Asi inu kuivhangeri ndo vatonga. Rugare rugare havana chitupa chofundisa. Vane simba rokutonga nyika ndo riri pavari, ndo ravakapuwa. Uko zvino ndo vane nyembe yokutonga Zimbabwe. Asi vakangokurosa Zambezi uko havachaindiko kwava kuomwe. Vakakurosa Limpopo ndiko kupo ndakatendeka kwava kutonga omwe unonzi Zuma. Rugare asi ini ndoenda kunotonga Zuma paivhangeri. Unotogara vose vava akanditeerera ndichiparidza ivhangeri yaMwari. Rugare rugare naJesu ndo zvaingoita. naPauro waiteereravo vakuru vavo akati vateererei 13 dzaRoma vateererei nokuti noutungamiri huri pavari wakatogadzwawo nokuda kwaMwari. Ane ndizvo rugare. Saka mune kodzero yokuzviisa pasi muchiteerera muchitongeka kana maparawo mhosva. Kupfeka magemenza zvireve kuti hamupari mhosva munodzipara nokuti vamwe tendai kuti munotadza nokusaziva. Rugare munotadza nokusaziva muchiona semanatsa kuti ukapisa vatsvene mugodanana mazuva muchangouya pano kuzongoita vatsvene mava pano asi kudzimba dzenyu hamusi vatsvene. Hakuna kunzi ivai vatsvene kana mauya kukereke. Muri kudzimba dzenyu garai muri vatsvene uko. Hakuna kuzotanga kutaridza vutsvene mava pano. Munhu rugare rugare ngatibve kwatabva tiri vatsvene. Zvaunototaridza wava pano zvinongozvitaridza kuti uri munhu wagara akapera. Rugare rugare ngativandudzike vana mai tigare
tingogara tiri vatende kana ndoona kuti apa hotota apa utende hotaipa inongokuudai kana ndazviona kuti apa utende hotaipa nokuti ndakanzi ndibate zvimbo ndavira ndafode verengai pavhesi 5 naizvozvo uraya mitezo yenyu iri panyika inoti upombwe netsvina nokushumba nokuda zvakaipa nokuchiva ndiko kunamata zvifananidzo. ini chero mukaminya mate mukadini ini ndinongotaura sezvinorevavo Pauro. Ngatiuraye mitezo yedu iri panyika, haisi kudengai. Tinorarama nayo panyika ino. Hakuna mutezo unonzi upombwe. Ndomusumudza zvo uyu ungatonyara ndosumudza chitoko ichi ndigochikurura nguvo ndoti chitendekai indoziva kuti izheve iri ziso. Hapana kana mutezo unonzi upombwe, hapana. Hapana mutezo unonzi ruchiva, hapana. Pamuviri womunhu hapana unonzi ruchiva, hapana. Iri nongonzi ziso. No, apa ungada akangonyora achiti urayai mitezo yenyu iri panyika inonzi maziso, handiti? Iye unonyora achiti urayai mitezo yenyu iri panyika. Kana tichida kuva vatsvene, izvi ndizvo zvatanzi tiuraye mitezo yedu iri panyika inoti upombwe. Rugare? Yes. Amen. Toburaya mutezo unonzi ruchiva unorarama pai, unoonekwa sei? Kana pakumira kwomuviri womunhu pakuvakwa kwawo usingavonekwi. Saka mutezo uyoyo Pauro wakauona uri mumwoyo womunhu, uri mumweya womunhu. Rugare? Yes. Mweya womunhu ndo unofunga mano wakaipa, mweya womunhu ndo unofunga upombwe. Buraya mutezo uyoyo nokuti pamuviri hapana. Mutezo unorarama uri mumunhu womukati ndo wanzi unofanirwa kuburawa. Burayai kufunganya zvakashata izvozvo zvinoti upombwe, zvinoti kuchiva. Rugare? Amen. Rugare? Yes. Tenda vashe. Haubonekwi pamuviri womunhu mutezo uyoyo, asi pamunhu womukati mutezo uyoyo unorarama. Ndo wanzi burayai kufunganya kwakashata. Tarisai Abrahama achinzi naMwari, ndiurayire mwana wako Isaki, undiitire chibayiro. Ndiitire chibayiro chomwana wako Isaki. Abrahama haana kuramba, haana kutomboudza chero mukadzi wake kuti ndoinda nomwana ndiye wandinondobaya, kana zvakangoramba zviri mumwoyo make. Ndokubva audza mwana, handi tindoita sezvakarebwa naShe. Haana kumuudza kuti ndiwe chibayiro. Kudai mwana akabvunza muzhira, kotoendawo huni dziripo, munondo uripo. Chokundobaya ndo chandisingavoni zvebaba. Vanga vajaira kuenda nezvikwai, handiti ndizvo? Mwana unotarisa unoona chikwai pasina. Baba vanoti zvinozikamwa naShe. Vasvika mwana vakafamba gwendo gose. Mama era mangani? Amen. Vakafamba gwendo gose. Pamazuva matatu vachifamba. Asi mwana haana kuudziwa kunzi ndiwe chibayiro. Baba ndo vaiziva. Saka munzira yose yamazuva matatu vachifamba, Abrahama rugwaro wakanga akatobayira mwana wake kare kutozviona akashizha huro. Handiti ndizvo? Rugare? Rugare? Mumwoyo make Abrahama unonzi wakatouraya Isaki. Mwari vakazviona nokuti haana kumbosvika achisikisa uko. Wakasvika achitosunga mwana achiradzika achibata munondo kuti aite sezvakarehwa naMwari. Saka Mwari wakaona kuti nzira yose Abrahama wanga asingapikisi, umwe unofamba achidhibheta mukati mwomusoro wake, adeedzwa ndoenda here, ndorega here, ndondoita here, ndorega here. Rugare? Asi Abrahama haana kumboita dhibheti iroro, wakangofamba ano mweya wokundozadzisa zvakataurwa naMwari. Saka mumwoyo make Abrahama wakauraya Isaki. Pano unga ndikakavadza here apa? Mwari akagutsikana kuti Abrahama wanditeerera. Nokudaro mumunhu womukati wakatouraya mwana wake. Mwari wabva voti titarisa sure uko, nokubva avona rakasunga. Rugare? Batwa nyanga dzaro kudai akati chiuraya, ndaona kuti iwe unondida. Ndopakabva ushamwari naMwari, nokuti Abrahama wakada Mwari nomweya wake wose.
nomweya wake wose. Munhu womukati wakada Mwari. Abrahama wakaonekwa zvomunhu womukati kuti uno rudo naMwari. Rugare. Rugare. Vamwe vanhu kunze kwavo vanozvitaridza savatendi, asi mumunhu womukati utendi hwacho hapana. Mutendi kana achionekwa akapfeka gemenzi, asi mumunhu womukati usingaonekwi zvamunofunga zvose. Kana ndaida kuzvibudisa pachena kuti vachinatira vanofungei, baba muprista vamagazini vamayoyo, kuti umwe naumwe unofungei ipapapo, ndikadzivunganidza njere dzavo ndinowana kuti umwe uri kufodha yake kufodha yake hapo pano kuti dezuva rachivira takufume kuidze mangwana tiparadzane ndimanyire kufodha yangu. Rugare. Kafunga zvefodha yenyu tambotanga basa here. Tambotaura. Chaoma nemhepo. Chaoma nemhepo. Regai timbotaura. Saka mitezo ngaivurawo. Rugare vana vaMwari. Amen. Rugare. Zvinogwana. Vavauya pano savanongozovona musafunga zvefodha. Togarai pano chero murivo nhasi kumba kwenyu kuno murivo pano pane nyama. Garai pano muhwisise shoko raMwari pano mudye nyama. Rugare. Rugare. Nababa itondo vakoka hande kunyama. Munongoti hande kunyama ivo vosangana neshoko raMwari. Rugare. Amen. Ko imbwa dzeziyoni dziya dzama muchikumbira, dzama muchiti dzichaimbwa, hino ndozoimbwa dzotambwa nevene vadzo. Rugare. Ini makangotarira, saka tarirai zvenyu zvitimbi zvakazobuya kuzvindo zeziyoni manje. Tarai navanoridza machaka hadiwi hadiwi jaka majaka kusirai yana ngoma inoita zvakanaka ifamai vakutandavara. Yes. vanongoresaresa tiri panapa